The Minister of State for Presidential Affairs in the Office of President and Cabinet, Loveness Matuke, who is closely political ally of President Idi Mnangagwa, has shed the clearest light yet on the Zimbabwean leader's thinking on extending his rule beyond his 2028 constitutional second term limit to 2030, saying a constitution is not cast in stone. Sana bina mashukana muda nyugo panapa ndubo subscribe ole turn on the bell icon. Tuona kuti this Minister Matuke anobuda pachena akati aiwa isusu hatingambonetse with this constitution. Anaso kubuda pachena isi video ra akamvaino ra tiri kuona panapa ranobuda taramashike kuti aiwa this constitution is not a cast in stone. Vanoendera mberi vanyora vachiti if we are able, we will change the constitution to suit what we want without any apology, he said. He came after Mnangagwa's several denials that he wants to extend his stay in power beyond the second and last term in 2028. Zambia structures and officials, taking a call from Mnangagwa, say the constitution should be amended to allow President Mnangagwa to prolong his controversial rule by 2 more years. Initially, Mnangagwa pondered a 3rd term. Domashika tukona kuti aiwa tukona mumiri uyu tunazozoti aiwa this is a minister ari mu presidential office anobuda taramashika kuti aiwa isusu tongona kukwanisa kuchinja constitution pasina kana ina apology yatingapa kunyika kuti motiregererawo tazodai achiti aiwa it is not a cast in stone. Anyasokuradza kuti avana basa nemacitizens vachiudza kuti isusu tinoita zvatinoda. Mashoko ari kubuda panapa tiona vakomana ava vazonyatso kubuda pachena vatonyange mutungamiri wenyika aiti aiwa inini I want to step down but izvozvo harimboteereri tiri kuda kuti vaextend his rule. Tiudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi aiwa chiri kushamisa vanhu da kuti vakomana ava vakubuda pachena. Pida kumesechi medu subscribe or like turn on the bell icon.